Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera hunyaya yangu makavikawo chitupa changu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: inini ndiri kutambudzwawo nemweya wengozi. Saka mweya uyu mukoma ndewa stepfather vangu. Stepfather vangu ava vakazoshayika zvavo, saka ivo vachibuda vanotaura vachiti vari kuda kuti vanasekuru vangu vange vachizovaripa. Then kana vanasekuru vapedza kuvaripa, then inini vari kuti ndikufanira kuti ndinge ndichizovaripa zvekare, nekuda kwekuti amai vangu vakanyepera stepfather vangu kuti he was my biological father. Saka ivo mweya wavo unotobuda unototaura zvose mukoma nezvimwe zvinhu zvekutoti zvakatoitika vasati vatombosangana naamai vangu. Amai vangu ivo vakashayika, saka amai vangu mweya wavo wakangohukiwa only once. Wakati wahukiwa kudaro ndipo apo pavakabva vachizongotanga kuchema. Vainge vachingochema chete amai, then vakabva vazonzi vange vachitaura. Saka mukuzonotaura ndo pavakabva vazongoti ndakakanganisira mwana wangu. Asi ivo amai vakafa vasina kuzondiudza kuti baba vangu kuti vachiri vapenyu here kana kuti vakasotoshayika zvavo kudhara. So mukomanashi right now mweya wastepfather vangu unotomuka uchitobuda unototaura nepavana vangu vasikana zvekare, ende unenge uchitoti kana mukasandiripa muchazviona, vana ava vachaita mahuri, vana vako vakomana vachakura vari marombe. Zvino mweya uyu iwo uri kuti pacho apo paunenge uchida kuzoripa unoda kuti hama dzangu dzinge dzichizovapo, nekuti wakatoti vanasekuru vangu hadzisi hama dzangu dzeropa, nekuti hanzi mangwana zvinokwanisa kuzonetsa. Saka mukomanashi pari zvino ndiri kutsvakawo kana kuri kunzi kunenge kuine n'anga idzo dzekuti dzinokwanisa kundibatsirawo so that ndenge ndichikwanisa kuziva kuti baba vangu vachiri vapenyu here kana kuti vakafa. Kana kuri kunzi vachiri vapenyu, ndinenge ndichida kuziva zvekare kuti varipi, ende kana kuri kunzi baba vangu vakafa, ndichida kuziva kuti hama dzavo baba, hama dzangu ndingadziwanawo sei, nekuti ngozi yacho iri kuramba kuripwa pasina hama dzangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. I hope kuti vanhukadzi mainzwawo confession iyo vaya vekuti munoti kana mukaita madhira maita mobva matochengetesa munhu mwana asiri wake, zvinoreva kutoti inenge itori ngozi iyoyo yamunenge muchitoparira mwana. Strange things indeed they do happen in this world. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera hunyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri kuhurawo nevamwe baba vanogara pamba apo patinogara. Saka baba ava ivo vane mukadzi wavo vanobvawo kuzimu, iniwo ndigere nemurume wangu nemwana wedu 1. Zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakudanana nababa ava ndechekuti pane umwe musi uyu mukomanashi ndainge ndabva mukunetsana nemurume. Saka ndiri munhu wekuti kana ndikanetsana nemurume ndinobva ndada zvangu kungofamba. Saka ndakabuda pamba, it was somewhere kuma 6 p.m. ndokubva ndatanga kufamba ndichifamba zvangu. Zvino ndakazoti ndava kudzoka dzainge dzatova kuma past 8. Saka mukoma ndakati ndapinda pageti ndokubva ndagara zvangu panze. Saka ivo baba ava nemudzimai wavo vanogara kuroom iri nechekumberi, isusu tinogara kucottage kumashure. Saka ndakabva ndagara zvangu ndigere padhuze nepagaraji. Then ndakazoti ndava kunzwa chando ndikati let me go back. Mukoma ndopa ndakabva ndazoti ndichifamba, ivo vainge vakangovhara curtain rekuti
when it is in the afternoon unenge uchiona zvose zvinenge zvichiitika kunze iwo uri mukati, but anenge ari panze anenge asingazvioni. So mukoma, I then saw baba ava vainge vakagara zvavo vari pacouch apa, vakagara pacouch kudaro ndakabva ndatoona kutoti vainge vachitoona mavideos aya ebonde, uye zvekare vainge vatori busy vachitozvitambisa sikarudzi yavo. Ndakabva ndaswedera padhuze nepahwindo ndokubva ndadongorera because curtain rainge risina kunyatsokuvharika. Mukoma naShe vakabva vandiona ndakavadongorera, ndakarohwa nehana mukoma, but ivo vakabva vamuka pacouch paya ndokubva vavhura windo ravo zvinyoronyoro tikabva tataura. Takati tichitaura kudaro mukoma vakangokaruka vatondibata ndokubva vatonditsvoda namumabhagla bar imomo ndakapiwa rimwe deep kiss ndobva vanditi tichataura paWhatsApp. Takabva tatanga kutaura paWhatsApp mukoma, ndopa zvakatangira usiku hwacho ihwohwo. It was quite easy kuti zvinhu zvinge zvichitorohwa because ndainge ndakatsamwidzana nemurume, saka ndakangokaruka ndatongobuda panze ndobva tatongosangana panze paya tikabva tatoita madhiri edu. Ndakatidzokera mumba ndava kutonzwa kutoti mind dzangu dzatorefresh, ndainge ndatova bo. Rekedzai taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri kuraramawo ndiri kunoko kunyika yevatorwa inova iri South Africa, but mukoma naShe, even though kunoko ndava nebusiness hombe, but pandainge ndichiri kumusha uko ndaivawo munhu ainge achitombotambura, but ndaiva munhu ainge aine the spirit of an entrepreneur, and zvekutoshandira umwe munhu ndainge ndisingatombozvifarire. Zvino ndakabva ndazoenda kuMozambique. Inini ndinobvawo kumasaidi ekwaMutare, saka ndakati ndabva kuMozambique kuya ndo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu. Mukoma ndakatsvaka munhu uyo wandakaenda naye kuMozambique. Ndakanomusiya kuMozambique murume uya because sekuru vaya vakangonditi munhu iye unongoita sekunge ndakakuudza kuti ndiri kutsvaka munhu webasa. So mukoma naShe ndakabva ndazodzoka kuZimu ndokubva ndataurawo neumwe wandainge ndichiziva wekumavillages ekwedu. Saka mukoma takabva tazoenda kuMozambique ndokubva ndanomusiya kuMozambique kuya, but murume uyu akazoshayika. Zvino murume uyu akati ashayika, ndipo apo pandakabva ndachizodzokera kwavari sekuru vaya. Ndakati ndadzokera mukoma ndakapiwa zvigunwe izvi ndakanzi ndaifanira kuti pandinozodzoka kumba ndaifanira kuzotsvaka gomo ndokwira mugomo muya ndobva ndazonozvicherera zvigunwe izvozvo. Ndo zvandakabva ndazoita mukoma. Ndakati ndadzoka kumusha ndobva ndazokwira mune rimwe gomo ndobva ndazochera, but ndakati ndichinopedza kuchera murume uyo wandainge ndakaenda kuMozambique ndakamuona achingofamba achingodzungaira ari mumugomo muya. Ndakatotaura naye kusvika ndazotoona kutoti munhu uyu wandiri kutaura naye haasi mupenyu, wakafa uyu, because ndakati ndichinotaura naye kudai akangoramba achingodzungaira chete achitenderera pane umwe muti achiita sekunge munhu asiri kuziva zvaari kuita. Ndakazokuruka mumugomo muya ndomhanya ndava kutya kuti zvimwe kuda aikwanisa kuzondiona akazonetsana neni. Kubva ipapo mabusinesses angu ose akabva achizosimukira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatisame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu hanzi ndakanzi uya nemunhu kuMozambique, ndikaenda nemunhu ndokubva ndazodzokera kuMozambique kuya ndikabva ndazopiwa zvigunwe zvemunhu pakaipa. Rekedzai taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndakagezerwawo chikwambo nevamwe vangu, so tainge tichishandidzana tiri syndicate, but dambudziko rakaitika pasyndicate iri nderekuti inini ndini ndega ndainge ndisina ukama navo varume ava, saka ivo manje vakabva vazorangana vari pachavo kuti
vaifanira kuti vange vachizondigezera chikwambo, nekuti tine chikwambo chatakaenda tikanoromba. Tainge tichitawo zvekukorokoza goridhe kumazowe uku. Saka takabva tati varume, kuti tinge tichikwanisa kubata mari ngatingoitawo zviri kuita vamwe, because vanhu vazhinji iko zvino kuchikorokoza vava kushandisa mishonga yakasiyana siyana. Saka takabva tazoenda tiri gurupu kudaro, ndobva tachizonotora chikwambo chedu. Saka chikwambo ichi takanzi mhiko dzacho ndedzekuti icho chinofanira kuti chinge chichizosanganisa vana vedu vasikana, in which chinenge chichirara nevana vedu vasikana, but chinenge chichiti kana chikambotiwo gore chiri koko, then gorewo chiri kudzinza rekoko, chichiitawo kuti chichiitira kuti chinge chichizokwanisa kuzorodza dzinza paidzinza. Saka vakabva vachizondigezera chikwambo ichi. Nanhasi uno mukoma, pose pandinofamba ndinokoudzwa kuti ndine chikwambo. Zvino mukoma Nashi handina kana mari ini, ndiri munhu wekuti ndinotongosangana nemabad luck menyama each and every day, but ndinonzi ndakarombera kuti ndige ndichizoita upfumi. Saka chinondirwadza ndechekuti varume ava vanoratidza kuti kune kwavakaenda vakabva vazonoita kuti chikwambo ichi chinge chichizongova changu, but chichivashandira zvekare, because pavarume vose avo vandainge ndichishanda navo, inini ndini ndega ndisina kana chandiinacho. Vazhinji vakapera kutenga motikari, vakapera kutenga dzimba nematraki, inini ndiri ndega kudai ndisina kana chandiinacho. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed, they do happen in this world. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine nyaya iyo yandiinayo yakaitika. So this happened a couple of days ago. Mukoma Nashi ndaizvodza kuti hakuna chinhu chinonzi mishonga, ndichingoti zvinhu zvefiction zvazvikunzi kune vanhu vanoshandisa nyoka nei. Ininiwo ndinoshandisa maid kunoko kuportal. So mukoma Nashi, vanhu vandinoshandira vane mari. Munoziva vanhu vaive vanonzi vane mari. Yeah, those are the people that I am working for. Saka zvakazotanga kuitika ndezvekuti ndakanotisa kuti pose apo pandaimuka ndichimuka, then mangwana acho makusaini madam boss vangu vaiva vazomuka vachindituka, and ndaitoshaya kutoziva kuti ko vanenge vachinditukirei. Ndo pandakabva ndaona kuti dzichingonoti tukofu mukoma, panongoita rimwe zisound so pamusoro pemba, zvokuti unongonzwa kungoti zhiriri pamusoro pemba, uchinzwa kuti pane zinhu riri kufamba pamusoro pemba, and zvinhu izvi zvinongoitika maybe for 10 seconds paunenge uchinzwa sound yacho iyoyo, then zvobva zvatongoti zii. Saka at first I thought kuti maybe inyaya yekuti ndinonyanya kuona maseries too much anenge ari ehorror paNetflix, but still mukoma Nashi, it did not even make sense, nekuti nerimwe zuva ndakati ndakarara ndakatonzwa kutoti window remubedroom umo mandinorara rakangokaruka ravhurika. Rakati ravhurika kudaro ndokubva ravharwa zviya zvichisimba zvekuti rakabva ratopwanyika window. Ndakaridza mhere mukoma, but mabosi vangu havana kana kumbogara, vakamuka oro kundifonera oro kuita sei throughout the night. Then mangwana acho makuseni ndakati ndichinomuka ndobva vandidana for a meeting, vakabva vandiudza kuti ivo havadi munhu anonamata. Saka as for now ndakaenda hangu kuna pastor, ndobva ndavaudza kuti ini ndakanzi handifanira kuti ndinge ndichinamata kana ndiri pabasa, saka handisi kuti ndoita sei, ndosiya basa here kana kuti kwete. Saka vamufundisi vakangonditi Mwari anokuchengetedza mwanangu, usasiya basa, because handiti uri kuti you are the breadwinner in the family, saka usasiya basa. So mukoma Nashi, nanhasi uno ndichiri kungoshanda pamba panapa pandinoshanda nezvose izvo zvandakanzwa nezvandakaona, uye zvekare varungu vangu vanongogara vachingotenga mabox nemabox emacandles. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu ngatisame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndatova neabout 2 months kubva zvandakatangawo kuenda kuchechi. Saka ndava kuendawo kumazuwe, but pose apa zvechechi ndainge ndisingatombozvifarire. Chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kuitawo zvekuenda kuchechi, it was because mudzimai wangu akazondiramba. Saka mudzimai uyu wandakabva mukurambana naye, she is the 12th woman that I have stayed with muno muSouth Africa. Ndakasvika pakubatira chirwere nekuda kwekuti ndakagara nevakadzi vakasiyana-siyana, vemuno, vekuMalawi, vekuMozambique nevekuZim. Ndakagara nevakadzi vakawanda, saka vose vaingoti mari unobata, but wakangoita rombe so. But ndakazoti one day ndainge ndichitofamba ndiri mutown, ndipo apo manje pandakabva ndazongotanga kutaura nomumwe murume uyu akandi approach akabva ati ainge aine chiprofita chaainge achida kundiudza. Zveshuwa akabva azondiudza kuti iye ainge ari muprofita uye zvekare aiva nezvaainge aona pandiri. Akabva anditi, madzibaba makamboenda kun'anga kaimi muchinosimbisa mabasa enyu. Saka inini ndiri munhu anoitawo zvekurarama ndichita zvekuba, but I am hoping kuti very soon it is going to change. Ndichatsvakawo basa. Saka ndakabva ndazoti hongu madzibaba ndizvozvo, inini ndinoraramawo ndichita zvekubira vanhu. Saka madzibaba vaya vakabva vati, ya kuba ndazviona kuti munoita zvekuba, but makambogara pasi here mukafunga kuti kunyangwe muchiba zviya zvinotoratidza kuti mutori neshavi racho rekuba rinototi kunyangwe paya kana mukanzi hamuna kana mari yamunenge muinayo, munobva matosangana nemunhu anenge aine mari, mubva matomubira. Ende muri munhu wekuti hamubiri vanhu vemhanga-mhanga, munotobira vanhu vanenge vatori nemari, mamillionaires, muchitoba mari yakawanda. Ndikabva ndati kungu ndizvozvo. Zvino ndakabva ndazonzi namadzibaba vaya pandainge ndichiri kuZim, apo pandakazomboenda kune imwe n'anga ndichiti ndikuda kuzvisimbisa. Hanzi n'anga iyi yakabva yazonditorera shavi rangu rehuvhimi, ndokubva ndazongopiwawo rimwe shavi. Saka shavi iro hanzi rakatogara ragadzirwa kudhara, because hanzi mweya wemunhu akafa uyo akanomunzwa kumakuva. Saka ndo shavi iroro racho rinondibatsira kuvhima, but iro rinoti kana ravhima rinobva razoendesa zviya zvandinenge ndawana kuna vatenzi varo. Saka n'anga iyaiya ndiyo iri kunditorera mari, ende zvechokwadi ndiri munhu wekuti kunyangwe ndikabata mari yakawanda sei, mari iyoyo haishandi. Saka ndiri kutsvakawo vanhu vekuti vanokwanisa kundibatsira zvekare. Madzibaba ava ivo vakandibatsira, but ndinoona kuti n'anga iyaiya ine masimba. Saka vakangondiitira munamato, but kundiso ndo pasina mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa hanzi ndinoita zvekuba ende ndinotoba neshavi randiinaro, but hanzi shavi iri mweya wemunhu akamutswa kumakuva nasekuru avo vakandibatsira. Strange things indeed they do happen in this world.